Alright, Murray Zimbabwe, welcome back. Pamzinda wevanhu neni wenyu Super Nexus. So things have been happening. Takati tichitaura kuti zvinhu zviri kuitika. So right now, first of all, regai titange with something public chataurwa na Advocate Nelson Chamisa paX vachitaura iwo pamusoro pekuti CAB3 Harina Kwaririkuenda. And then tozobva tapinda on why Nelson Chamisa ari kutaura izvi right now. Taakupinda inside information because tine inside information. Mazuva ese ate takatyoka bosi tatichipinda-pinda. So make sure you listen to this until the end because mawanja. So hanzi china navachachamisa hanzi CAB3 not a done deal. Those claiming that CAB3 is a done deal are either deluding themselves or deliberately attempting to mislead. Deep down, they know that nothing without the citizens is ever final. In any society, nothing can be done for the citizens without the citizens. The citizens are the ultimate decision makers. They alone have the authority to endorse, reject, or seal any deal. Right, Murray Zimbabwe. Murukupanzwa iri patutaura zvema-citizens. Pari kutaurwa naNelson Chamisa zvema-citizens. Ndopataikuudza ipaya kuti right, rekaitangira pedzisa statement rake tigosvika ikoko. Hanzi, as things stand, there is no done deal. In fact, there is no deal at all. Any arrangement that lacks the consent and participation of the citizens remains incomplete and illegitimate. If there is one reality that cannot be ignored, it is this. The citizens are increasingly tired of those who oppress, disregard, and undermine their rights. The only done deal may well be that citizens are done with oppression and are ready to reclaim their voice, their power, and their future. Hashtag the new, hashtag the citizens movement. Achibva apedza mukomana Nelson Chamisa. So ndoda kuti munzwisise the whole thing here because pane mumazimbabweans anenge achijvengwa neinfo asiri kuundastanda vari kuti chii. Right, so takakuripotera tikakuudza kuti there has been talks pakati paGeneral Chiwenga team and Advocate Nelson Chamisa's team because pamuri kunzwa pa ari kutaura kuti hakuna chinhu chinova legitimate chisina ma-citizens behind. Ari kutaura about 2017 exactly. Remember 2017? Muna 2017 masoja paaida kuita zvinhu zvavo, paaida kubvisa Mugabe, remember who they approached first? They approached the opposition kuti vawane chi legitimacy. Kuti opposition, when the opposition, which is the citizens, the masses, kana vari involved mu whatever zviri kuitwa nemasoja, then whatever zviri kuproducwa nemasoja chinova legit. Ande muri pabata. So CAB3 lacks that, harina support yevanhu. CAB3 ringori vamwe vanhu vane mari dzavo vari kungotaura pamusoro pechinhu chavo vachiinda kwavari kuinda vachikonza kuti however they pay and then they say whatever zvabuda mumomo ndizvo the truth. You know, it's just a group of people. In other words, ikabau iri kurana chinhu ichi. So kana chiti kabau kuno mazimbabwe nzanga chingwa kabau achingwa wedri chingokanda but vasingawisi kabau. What does that mean? Kabau, it means a few people who controls everything and who are doing everything in secret. Anditi zvichira kuti imimi munoona vanhu vachibudikira kana sana weekend chivhai vachipa vanhu mota and you wonder why is this guy so generous. Vamwe vangaita kuti munhu yakakomboregwa munhu wamwari munhu akaita sei, but because isusu techiziva kuti this is a cabal in operation, techiziva kuti aiwa vanhu vari kupiwa zvinhu, there is a secret why they are being given these things. It's part of a strategy. Anipabata, remember kubva pakatanga kupiwa vana japreza mota kukazopiwa vapfana vese zvema-celebrities kwakusati kwambopinzigwa chiCAB3. Why? Because vaizviziva kuti kana vakapinza chiCAB3 vasina kunyaradza vanhu vane influence munyika. Just imagine kana kwauchinzi mamusicians ose masocialites ose zvapana zvese zvimacomedians zviri against CAB3 right now, zvingadai zvichipusha opposition of CAB3 to what extent? Ingadai iri noise, ingadai risina kumbonyanya kumbopisa CAB3 kudai izvo because ringadai rakaopozwa nevanhu but vakatanga vanyaradzwa vese. Handiti? So vanenge vasinganzwisisi kuti ikabau, they would say vakomana vane rudo, vakomana vane chii, vane mwoyo wakanaka etc, but it's a cabal in operation. They are doing these things as a part of their strategy kunyaradza vanhu and then vopusha. You see, you have to understand chinhu chinonzi ma-dynasties actually do exist. Ma-dynasty is mostly not one family. Do you understand? It's a group of families that, are interconnected with each other. They marry with each other. They do everything with each other. Vave family, like vave neukama, for sure. So that vachienda kumberi,
but ukazotanga kucalculate uchiti 100 years from now, if a dynasty is established in Zimbabwe, 100 years from now, tenge tichingotongwa that dynasty, but kwava nevazukuru nevazukuru vevanhu ava. So vazukuru vava vanenge vatova real families dziripo dzekuti vana munangagwa vari 6 vari 7 vari 8 vose vaita vana vava vazoita vana, you understand. They will start pushing every other families. Mafamilies anotagwira izotanga kukandikwa mumaside, and then yosara iri munangagwa dynasty manje. That's how you establish a dynasty. At first, unoita senge une vamwe vanhu vari kubatana navo, but they will be pushed out. So zvose zvana wikino izvo zvava useless nekufamba kwenguva. 50 years from now vana vaona wikino dzidza nguva umbudzi, but vana vamunangagwa ndo vanenge vari mupower, because they will keep promoting each other. They will keep trusting only family. Muri babata. And everybody gets pushed out, and then regress dynasty rekwa munangagwa renge chinzi Zimbabwe. Ndo zvatisingadi, ndo zvatiri kuti pasi nazvo. So Chamisa and Chiwenga vari mumatalks, and Chamisa muri kumunzwa akutaura kudai so he knows what he has agreed nana Chiwenga, and it's about citizens. So zvamuri kunzwa kutaura kuti ma-citizens ndo anoita kuti chinhu chive legit, pasina ma-citizens inonsense. Imimi. So this is ndo patava senyika panapa. Regai to pay my updates, more updates. Today I'm on fire. I have been exposed to a lot of information, a lot of underground deals. So stay tuned. Peace.